Wangu. Bari wangu ka asuri kurwadza mazuva ano pakaipa. Asuri kurwadza iwe, you always complaining uchimwa zviduro zvinodhura so. Unongoita kubvisa stress ka wangu. Kubvisa stress? Iwe uchitowedzera stress. Mangwana unomuka usina kana mari yebreakfast wakutinetsa futi. Iwe unoziva ni a lot of people owe me wangu. Apa kabrizila kakandijamba kutonge ameno kuta kundisvetuka kuita aiva madziva amazambuko. I used to be in a relationship. Now I'm just alone. You just problem yako ndeyekuti you keep complaining but you don't want to act. Haudi kuacta. Wangu ini zvemadrama handikoni zvese tiringochema. We are all crying a river panapa. Yo uchema saka hapana. Inini kuona kuti at least ndiri balance rine plan waiziya. Ndakarejista rumba. Iwewe chaiye kutamba rumba. Dadza iwe unotamba rumba iwe nechiuno chako isina kana greasy. Chila. Rumba is like Uber. Anoziya Uber. I use my car as a taxi. I get money online, get chichichi. Iyo idhiri chairo hapana. Wangu iwewe unoita zveruba iyoyo. Iwe une Jaguar iwe kubereka vanhu vacho kumusana ere uta sei? Wangu Jaguar rinogara chirova marounds apa everyday apa sha. Jaguar rakogazi yako iroro ndora kutoti my car. Wangu Ana jazz. Problem yenyu ndekuti mukadhakwa ka. Munoita musindo. Ndosaka wakasiyiwa nekabhebi kako kekureba. Dadza hauisa mafeelings apa. Panoona wangu long story short tira kumurumba unopusha pazasi apa 2 minutes waizi hapana. Just ndakuzondiri pabasa ini hazvina profit izvi. Wangu wakunoronge losi nhasi nini ndakundiita losi manje. Ndiri pabasa ndakatomirira maclients izvi. Wangu ma 2 minutes kana handi kani pachedu wani wakutiita losi nhasi nini. Ndi alright but ndiri pabasa. Kick it and kick it, flip it, we flip it, we drive, we spit it, we get a ticket. But kamota kanotofamba ka. Wadhakwa manje. Kana wadhakwa unonetsa iwe. Wangu ndangotaurawo semunhu ataurawo. Ndikubuka kuti endesa. Wangu iwewe watiri pabasa saka pressa mute paspika rako iroro that you go about the end. Handuri pabasa chazvebasa. Mira panapa ndiuya mhai manje. Konaiwe uri kupi zvazvina uri kupi? Ndabuda muripo ndima toni pamakiye motikari ndakudze ndikuenda kubasa. Inini uda mota yangu pano kubasa kupi kwaunoenda iwe waunondobasa kupi iwe? Amsuda poloni. Mara yacho nengwana. Zanda ndiuya nepoloni padeni. Imaizi ndiuya nepoloni nechingwa chichichi tose tumasindwa munakirwa nato. Alright. Mangwa mapiritse. Nangwa. Kwewe motikari yangu iri kupi? Ku-TV yevopi futi. Wangu nakutaura nakati nini ndiri munhu wemadhiri waizi. Munhu yanga asina type caches yangu saka ndamuti iyo tozolinkana pamberi apa. Wezini I've got things to do waizi. I've got people to take care of padeni saka iyo chimbonimirira izvozvo. But skirira kwa unotsara ere sini. Wangu chimbomira izvozvo. We causing tears, we get on niggas throwing stones, yeah, to stone you. Wangu haisi kokazi yako iri kufona hauna Jaguar ravo. Wangu chimbonyarara. Nyarara iwe. Iwe mangwa mapiritse. Nangwa. What you gonna do? Right. So your trip will be $675 $6. Chaman kwemari yechikwe Kwanda kudzo ndiri pabasa. Wangu tadza ndozvatakuita izvi. Wangu ndakuti ini ndiri pabasa. Uona saka time yese yandakuperekedza ndepatazosvika apo nepandakamira apa izvizvi. Kutomira kwandakaita izvizvi ikutoramba ichichaja. Ikuramba ichikwira mari kutaura zvako zvakutaura izvi. Chimbonibhadhara mari yangu ndibaye. Una watu unoranda mari una neno unokavha chipande kusaidi kundasvika munhu acho asina mari. Saka ndazotora kachivhitivhiti. Alright. Saka chivhitivhiti chikusara mukatu. Varadu iwe ndokuona.
Apa ridhatsa usadaro kayo. Ribabasa shamwari, ribabasa. Tambisa coin but ane masini hobo hobo ndikudedzera stack hanzi mfana ndewe dobo dobo ndikaira kumhanyira tona kurova muchovha ngechikopo kopo